pane mapictures akubuda vanhu avakubuda vataura vachiti aiwa, this is the reason why general Annesile Musanyatwe vakabviswa kumauto. Pane picture rikuonekwa aiwa ra2017 roonekwa kunzi aiwa the same guys who mobilized aiwa to call people kuti vanopinda maprotest ekubvisa the late and former president wenyika yeZimbabwe RG Mugabe. Anoonekwa Annesile Musanyatwe ari among the generals vamwe vamozva kuti vakatsakatika. Noti bo subscribe like out of the bell icon. Team Namkozo vanoposta this picture ramuri kuona iri aiwa riri very clear and bright. Rinodanyogwa chinzi when the coup happened in November 2017, it was mostly General Anselm Musanyatwe and General Msibusiso Moyo who put their lives in the line of fire. Idi Mnangagwa had cowardly ran away and was now a refugee in RSA. Now, only for the men he is now wiping out to bring him back. This will end in tears. Ndomashoko nomuda pana panyongwa zvinzi aiwa panguva ina zvisina kumira zvakanaka vakuoneka kunzi aiwa Anselm Musanyatwe akanga aripo pamwe chete aiwa naSibusiso Moyo vachikola up kuti vanhu vanojoina maprotest. Now tichiona kufaiwa kuitwa General Anselm Musanyatwe vanhu voti aiwa ndo the reason why aiwa akabviswa kumauto just because they are fearing kuti zvakamboitika kare zvekumobilize vanhu zvogona kuitika zvekare. Noda kuti aiwa munhu akamboita zvaakaita kana kuti shiri nemuriro wayo aizombourendi. Noda kuti chokwadi chinhu chongozikamwa kuti vanhu havasi kugutsikana, havasi kufara aiwa nemaranhiro ari kuitwa zvinhu kana transparency haipo, mari hadzisinyatsokunzwisisika. Zviitiko zvonyatsokuonekwa kunzi aiwa these guys they are now guilty. Panapa varingoona kuti any possible threat iringonzi ichiroiswa pasi. Tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi. Aiwa chinyatsokuonekwa kunzi aiwa now Zimbabwe is now in the crossroads. Pinda comment section medu mudze mafungiro enyu. Subscribe or like, turn on the bell icon.